Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi makadii mukomanashi. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndiri murume ane makore 40 ekuzvarwa. Mumba medu takazvarwa tiri 7 and ndini last born. Kubva zvakazoshaya baba vedu apo patainge tichiri vadiki, upenyu hwacho hwatainge tava kutanga kurarama hwainge huri upenyu hwairwadza. Nekuchikoro takabva tatosiya nekuda kwekuti kwainge kwava kushayikwa mari. Hapana kana chero wehukama aimboticheuka kana kawane kuti tadyei kana kuti tarara pai, vanga vasina kana basa nazvo. Kurimira vamwe ndiko kwakazotoita kuti tinge tichidya pamusha pedu. Ndakamboedzawo kuti ndinge ndichitsvaka basa, asi hapana kana kwandaimbodedzwa. Pamwe kushanda ndaishanda, asi ndichingonyimwa mari. Mukukura kwangu ndakatomboedzawo kuti ndinge ndichipindawo mumadhorobha ndichitsvaka basa hongu ndairiwana, but ameno zvaizongoitika. Pakuti ndichinopiwa mari ndaibva ndangonyimwa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungopomerwa kunzi waba chakati, ende uchitoona kuti vanhu ava vari kungondipomedzera nekuda kwekuti havasi kuda kundipa mari yangu. Ndaikwanisa kutongomiswa nemapurisa ndobva ndatonzi ndiri suspect. Pane umwe musi wandakamiswa nemapurisa zvikabva zvanzi iwewe une mbanje dziri pauri. Vakandisecha but vakaona kuti ndainge ndisina mbanje. Kunze kwekuti vange vachindiregedza, vakabva vanditora vakazotonondisira ndava kupolice station. But tichinosvika kupolice station vakatombotanga vaita kuti ndinge ndichirohwa zvichinzi ndine mbanje, asi ndainge ndisingazivi kuti mbanje dzacho dzavaindipomedzera kuti ndainge ndiinadzo dzainge dziri pai, nekuda kwekuti ndainge ndisina kana chibhegi kana plastic zvaro randainge ndakatakura. Ndainge ndingoriwo munhu ainge achingozvifambira, but ndakatorwa ndikabva ndapiwa interrogation ndisina kana chinhu chandainge ndiinacho. Asi pacho pandairohwa, zvinhu izvozvo hazvina kana kumbogara zvandishamisa, nekuda kwekuti zvinhu zvandainge ndajaira kuti inini ndingori munhu wekungogara achingopomedzerwa mhosva dzaanenge asina. After ndabva mumaoko emapurisa ndakabva ndati regai ndimbobudawo munyika ndiitewo zvinoitawo vamwe vanoendawo kunze kwenyika vachinoshanda. First time ndakabva ndaenda kuBotswana. Ndichinosvika kuBotswana ndakawanawo basa apo pandaishanda ndichiita zvekufudza mombe. Murume iyeye wandaishandira munhu ainge atori right, nekuti kuBotswana ndakaenda ndisina kana mapepa ainge achindibvumidza kuti ndinge ndichishanda muBotswana. Iye akabva ati ari kuda kunditsvakira mari ndidzokere kuZimbabwe. Ndobva ndanotora passport, obva azama kuti ange achindiitisa permit kuitira kuti ndirambe ndichimushandira, nekuti aiti ari kuda kuita maprojects ekuzopfuwa mombe dzakawanda. Saka aida munhu waanotemba, ende ainge akaona maoko angu kuti pakushanda ndiri munhu anosimbisa maoko kana ndichishanda. Ndakati ndati shandei, ndikabva ndati kwaari, sezvo muri kuti muri kuda kuzondibatsira nemari yekuti ndinge ndichienda kuzonotora passport, ndiri kukumbirawo kuti papei yangu chingondipai pei inongoringana nekuti ndinge ndichitenga hupfu, mafuta nemuriwo. Akabva ati zvakanaka. Ndokubva atenga chibhuku, akati chibhuku ichi chiita uchinyora mari dzako dzandinokukwereta muchibhuku imomo. Ndokubva andipa chibhuku chiya. Saka ndaiti mwedzi woga woga mari shoma yaanenge andipa ndaibva ndanyora pasi kuti mari yaandipa ndatenga chakati, iye asara nemari yakati. Mari zhinji yainge ichisara kwaari. Sezvinei ndakati ndashanda 4 months, iye akabva ati mari yekuti unge uchienda kunotora passport imbori mari. Ndokubva ndamuudza mari dzose dzaidiwa. Akabva ati kupera kwemwedzi uno ndiri kuda kuti ndikupe mari plus ndoda kukupa imwe bonus pamusoro zvekare nemari yandinokukwereta. Obva wakasika kuenda kuZimbabwe wonotora passport wodzoka, tobva tazama kuita izvi zvemapemiti zvacho zvinodiwa. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndakashanda mukoma ndingangoti mwedzi wose. Mwedzi wakati wava kuda kunopera. Saka pane vamwe vakomana vandainge ndichishanda navo, pane umwe akabva ati kwandiri ari kuda kupinda mutauni because pane zvinhu zvaainge achida. But usiku hwacho ihwohwo ndainge ndatomborota baba vangu vainge vakamira kumberi kwerodhi vachiita sekunge vainge vachindidzivisa kuti ndisaenda kutauni, but ndakangoti ihope. Mangwana makuseni ndokubva ndamuka ndikageza ndikabuda nemukomana uya wandainge ndichishanda naye.
but takangoti tiri motikari iya ndokubva yamiswa nemapurisa. Mapurisa vakabva vati munhu wese ngaaburitse chitupa chake. Inini nemukomana uya tainge tisina kana mapassports, ndokutosungwa kwatakabva taitwa ndokubva tavharirwa. Mukoma takazodhipotewa tichibva kuBotswana, zvinhu zvainge zvakaoma. Takati tichinoiswa mumaoko emapurisa, inini ndikabva ndatorwa ndikaiswa pasaidi, zvikabva zvanzi ndiri suspect nekuda kwekuti vaisuspekta kuti ndine zvombo zvangu zvandainge ndiinazvo, zvandainge ndazama kuti ndinge ndichipinda nazvo muZimbabwe. Ndakati ndaiswa museli yangu ndega, nyaya iya ikabva yachinjwa, zvikabva zvanzi inini ndiri mudissident, ndiri kususpektewa kuti ndinoita nezvematongerwo enyika, saka pane pfuti dzandanga ndichizama kuti ndinge ndichikrosa nadzo bhodha, asi ndainge ndisina kana chinhu chandainge ndiinacho. Saka takangonobviswa mumaoko emapurisa ekuBotswana ndichinoiswa mumaoko emapurisa ekuZimbabwe. Saka handizivi kuti pfuti idzi dzandainge ndava kupomedzerwa dzainge dzichibva kupi. Mukoma ipapo ndakashungurudziwa ndichibvunzwa mimwe mibvunzo yandainge ndisingambokwanisi kana kupindura, not because pane zvandaiziva maererano nematongerwo enyika, but painge pasina kana chandaimboziva. After a few days, mapurisa ainge achindi-interrogata. Umwe wacho ndiye akazouya kwandiri akati, sorry zvako mukomana, pese paya pandanga ndichikushungurudza hameno mweya wanga uri mandiri. Ndanga ndichitonzwa kuti iwewe unofanira kuti unge uchifa, iwewe unokodzera kufa. Mupurisa iyeye paaitaura neni ndakatoshamisika kuti akabva atanga kutoyeredza misodzi achiti, sorry zvako mukomana, hameno kuti mweyawo wanga wandibata wanga uri mweya wakaita sei. Ndokubva ndaburitswa paya. Asi kuburitswa kwandakazoitwa pakamba yemapurisa hapana kana chimwe zvacho chandakambopiwa. Ndakangoburitswa ndokubva ndanzi chienda zvako, wasunungurwa. Apa ndainge ndisina kana mari, ndisina kana chii. Ndokubva ndazama kuti ndinge ndichifamba kubva kupolice station ikoko. Apa ndainge ndisina kana mari, ndisina kana foni, ndisina kana chii. Kunyangwe bhutsu dzandainge ndakapfeka dzakasvika pakukwakwamuka, nekuti kubva zvandainge ndakaenda kuBotswana ndo bhutsu dzandainge ndakangoenda nadzo. Ndaisambova nemukana wekuti ndinge ndichienda kunotengawo dzimwe bhutsu, ende ndo bhutsu dzandakangosungwa ndakapfeka idzodzo. Mukoma zvinhu zvainge zvakandiremera. Ndaiti kana ndikabvunza vanhu kuti ndinge ndichienda kwakati ndinofamba sei, vanhu vaishamisika nekuda kwekuti kwacho kwandainge ndichibvunza kuti ndo kwandiri kuda kuenda kwainge kuri kure nekunzvimbo kwandainge ndiri panguva yacho iyoyo. Apa ndichifamba netsoka ndichifunga distance yekwacho kwandainge ndichifanira kuenda, the distance was just too much. Apa nekuneta nekurohwa kwese kwandainge ndamboitwa, but I had no choice nekuda kwekuti ndainge ndisina kana mari, ndisina kana chii zvacho. Ndokubva ndatanga kufamba netsoka. Mukunofamba pane rimwe truck rakazondipfuura, but truck iroro rakati randipfuura ndokubva razongoita slow down. Ameno kuti driver wetruck ainge afungei, saka paakamira achicheka truck rake, inini ndakabva ndawanawo mukana nekuda kwekuti trailer rake nderiya rinenge riri nemazibhodhi ekuti anovhurika. Saka ndakabva ndangokwira fast ndokubva ndangopinda mutrailer make ndikabva ndahwanda. Saka paakazonomira in the next town, inini ndakabva ndakasika ndikaburuka. Ndokufamba kwandakazoita. Ndaingoti from town to town pandinenge ndakwanisawo kukwira motikari dzedu idzi dzemushikashika. Ndokamufambiro kandakazoita. Ndaiti kana ndikakwira motikari, paya motikari kana ikamira pachida kuburuka munhu, inini ndaibva ndaita sekunge ndiri kuda kurasa mvura. Ndobva ndangotiza, ndobva ndadzoka zvekare pahiking spot ndomirira imwe motikari, nekuti ndainge ndambozama kuti ndinge ndichikumbirawo malift ndichiudza vanhu kuti nhamo yandainge ndasangana nayo yainge yakamira sei, asi hakuna kana ainge achida kundibatsira. Saka ndakaona kuti kana ndikaramba ndiri munzvimbo ine vanhu vandisingazivi, ndinokwanisa kana kuzotosvika pakuziya nenzara, nekuda kwekuti ndainge ndatova ne2 days ndisina kana chandainge ndamboisa kumuromo kwangu. Saka ndakafamba sekudaro ndichiti from town to town kusvikira ndazosvikawo mutauni inoenda kumavillages kwedu. Ndakati ndava ikoko ndo pandakazosanganawo nevamwe vandainge ndichiziva, ndo vandakazotokumbira kuti ndinge ndichikwirawo motikari dzavo, ndikavapromisa kuti ndichange ndichizovabhadhara kana ndazowanawo zvimari. Asi ndakati ndichinosvika pamba pedu, situation yandainge ndakasiya yakandimirira kumba ndo situation yandakangosvikawo yakandimirira, ende yainge yatova wese nekuti ndakasvika amai vangu vachinzi vainge vachirwara. Amai vakabva vaita serious, BP yavo yakabva yakwira pavakaona kuti ndainge ndadzoka kumba. Apa ndainge ndarohwa ndisina kana chandainge ndakabata.
ndakabva ndavaudzawo mari yandainge ndasiya kubotswana. I think ndo zvezvimwe zvezvinhu zvakazokwidza bp yaamai. Amai vakazosvika pakutisiya. Musi wakashaya amai vangu ndakabva ndazviudza kuti chinhu chinonzi nhamo handichadi kana kuchiona mumaziso mangu. Nhamo ndakazviudza kuti ndichatoita yekuzotonzwira mumanext door. Ndainge ndatogarwa nemweya wekuti panapa ndava kufanira kuromba, nekuti hakuna chinhu chandainge ndazama kuedza chikabudirira. Ndainge ndambozama kuti ndinge ndichishandawo nesimba sezvainge zvichiitawo vamwe, asi hapana kana chaimbobuda. Handina hangu kuromba ipapo, asi nekufamba kwenguva zvinhu zvekuti zvaingogara zviri mupfungwa dzangu kuti since ndambozamawo kuti ndinge ndichishanda but hapana chiri kubuda. Saka pfungwa idzodzo ndainge ndangogara ndiinadzo. Ndakazoti ndakwanisa kuzowanawo foni ndiri mune rimwewo group. Pane umwewo akazotaura achiti iye ainge akaromba. Saka vanhu vose vakangofungidzira kuti munhu uyu ari kungoita majokes. But ndakabva ndaenda kubox kwake ndikabva ndatanga kutaura naye ndichimubvunzisisa kuti shuwa here mukuru kuti makaromba. Iye akabva ati kwandiri ehe ndakaromba, ende kuromba kwacho kwandakaita hakuna kana ropa mukati, nekuda kwekuti kwacho kwandakaenda munhu wacho anoshandisa shiri kuti ange achikurombesa. Inini nemurume uyu takazongoramba tongotaura, tainge tava kutoita sekunge tainge tiri mashamwari. Akabva andiudza kuti kwacho kwaainge akaenda kuMozambique ende akabva atama achibuda muZimbabwe. Iko zvino anotogara kuMozambique ikoko, ende ndiko kwaakasangana nemunhu uyo akamuitira zvinhu zvese ikoko. Akabva andipa nhamba achiti taura nemunhu uyu anokwanisa kukugadzirira zvinhu zvako. But panguva yacho ndainge ndisina kana mari, ndisina kana sendi kana tarisiro yekuti ndingawana mari yekuti ndinge ndichienda kuMozambique kwacho ikoko. Sezvisinei ndakangoti regaiwo ndingozama laki. Ndokubva ndatanga kutaura nemunhu uya. Munhu uya akabva ati kana uchida kuita zvinhu izvi hazvimbonetsi, chandinongoda ndechekuti paunouya kuno ndinoda kuti unge uchiuya nehuku. Asi huku iyi inofanira kunge iri yepamusha penyu. Kana rikaita jongwe zvinhu zvako zvinenge zvakufambira zvakanaka, ende unofanira kuuya kuno nejongwe iroro, ende rinofanira kunge richiri mhenyu. Ndakabva ndamuudza kuti mari yacho handina. Akabva ati tsvaka, ane manyoka ndiye anorara kudhoo. Ndakabva ndataura neshamwari yangu ndikamuudza kuti munhu wako uya wandakataura naye ari kundiudza kuti kana ndichida kugadzirirwa zvinhu zvangu ndinofanira kuuya ikoko. Manje mari yacho yemabhazi ndichaiwana kupi? Handina kana mari yandiinayo inini. Akabva ati it is okay, inini ndichaita plani yekuti ndinge ndichikutumidzira mari yebhazi. Akabva azonditumira mari yacho yebhazi, ndikabva ndanokwira bhazi ndokubva ndaenda. Ndakati ndasvika kuya shamwari yangu ndokubva anditambira, akanditambira huri usiku. Ndokubva ndamborara nekuda kwekuti ndainge ndaneta because of the distance yatainge tatravela tichibva kwedu kunobata Mozambique. Wakazoti wava usiku ndakangokaruka ndamutswa, pane munhu ainge akamira akaita zvekunditanyanga. Ndakavhunduka and it was around 12 midnight. Munhu uya akabva ati huya kuno. Munhu uyu ainge akangopfeka nhembe chete. Takabva tabuda panze, akati tora huku yako. Ndikaenda ndikanotora huku. Pese apa pavainge vachitaura paiva nemunhu ainge achiturukira nekuti tainge tisinganzwanane pamutauro. Ndakati ndamutambidza huku iya, akabva avhiya huku iyoyo achidira ropa rehuku mune kamwe kainge kakaita kahari kainge kari kadiki diki. Ndokubva akwidibira kahari kaya akabva andipa kahari ikako. Akati mukahari aka kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira zvakanaka, unofanira kuti munhukadzi waunenge uchisangana naye pabonde, waunenge uchifambidzana naye iye ari one, unofanira kuti apo nepapo unge uchitora chipfeko chake chemukati wobva wanyika chipfeko chake chemukati mukahari aka uzanganisa neropa. Zvinhu izvi unofanira kuzviita pano nepapo. Kazhinji kacho mazuva amunenge mabva mukusangana pabonde. Ndikabva ndati ehoi. Ndokubva ndapiwa zvinhu zvangu ndikabva ndadzoka kuno kuZimbabwe. Ndakati ndadzoka kuno kuZimbabwe ndikaenda kumusha ndikaita sezvandainge ndaudzwa kuti ndinge ndichiita. Ndakanzi kana ndasvika pamusha
ndinofanira kuti ndinge ndichicherera. Ndakati ndadzoka kumusha ndikabva ndaita zvacho zvandainge ndakaudzwa kuti ndinge ndichizoita. Ndainge ndakaudzwa kuti pandinosvika pamusha ndinofanira kuti ndinge ndichichera gomba, ndobva ndafushira musoro wejongwe nemakumbo nemhapiro nezvimwewo zvandainge ndapiwa kuti ndinge ndichicherera, zvose zviri panzvimbo 1. Saka ndakazotoita zvekuzotaimira vanhu vakarara ndokubva ndasvika pamba ndikabva ndatanga kuchera. Pose apa pandaichera hakuna kana 1 zvake akambondinzwa. Ndakati ndapedza kuchera gomba rangu ndokubva ndafushira zvose zvandainge ndabva nazvo kuMozambique ndokubva ndapinda mumba mangu mandainge ndichirara. Asi ndakazoti ndava kungonobatirwa nehope ndokubva ndatanga kurota. Ndakarota zvekare baba vangu vachiuya kuhope kwangu vachiti kwandiri, mwanangu, zvawatanga izvi zvichapedzisira zvapinda muhama. Dai watokasika wasiya zvinhu zvako izvi, enda unofukunura zvinhu zvawacherera pamba pangu. Inini ndichinomuka kuseni ndakabva ndangoti ihope hadzina kana basa. Pasina kana mazuva ndakabva ndafonerwa neumwe wandainge ndakamboshandira panguva yandakamboshanda ndiri mudhorobha, akabva ati huya kuno, pane kabasa kandiri kuda kuti unge uchindibatsira. Ndichinomubatsira basa riya ndokubva ndatanga kutoita mamwe maconnections ndikatosiya basa. Ndokutanga kwandakazoita kuraramawo upenyu hwemari. Pasina kana nguva ndainge ndatokwanisa kuti ndinge ndichitenga kasitendi kangu mudhorobha ndokubva ndatanga kutovakisa. Imba yangu ikabva yatopera. Imba yakati yapera ndikabva ndatanga kufambidzanawo neumwe mukadzi wandainge ndava kufambidzana naye. Saka mukadzi uyu munhu ainge ari a single mother, asi tainge tichingofambidzana zvakadaro. Iye ainge asingagari neni. Hongu mukadzi uyu pandakatanga kufambidzana naye, mumwoyo mangu ndainge ndichitonzwa kuti munhu uyu ndinomuda, but zvekare ndiye munhu wandainge ndichida kushandisa pakuti ndinge ndichizadzisa mhiko dzangu, nekuti ndainge ndakaudzwa kuti ndinofanira kutsvaga munhu wandinenge ndichipota ndichitorera zvipfeko zvake zvemukati ndichiisa mukahari kaya ndobva ndazanganisa neropa. Saka mukadzi uyu ndaiti pose paaiuya kumba kwangu ndaingoramba ndichimukurudzira kuti sezvo iwewe watova uri iwewe amai vemumba muno, unofanira kuti unge uchisiyawo hembe dzako kuno. Akazobvumirana nazvo ndokubva ndatenga kamwe kakabhodhi. Ndikati mukakabhodhi umu ndo muchange muchigara zvinhu zvako zvakafanana nemabra nezvimwewo zvakangosiyana siyana nezvinhu zvake zvaaishandisa zvemake up. Saka akabva azosiya zvipfeko zvake zvemukati, maskin tight, mabra nezvimwe zvainge zvakangosiyana siyana. Saka ndaiti kana tikaita bonde paya musi wandinenge ndava kuti ndava kumuperekedza kuti adzokere kumba kwake, pandinodzoka inini ndaibva ndatanga ndafuka chipfeko chake, nekuti ndaiti kana ndikapedza kuita bonde naye ndaisageza. Kunyangwe tikaita bonde kwemazuva kana 3 ndaingomupa mareasons akasiyana siyana. Kana kuti ndaingoenda kubathroom ndobva ndaita sekunge ndiri kugeza, but ndaisageza. Ndaingozvipukuta chete muhapwa nedzimwewo nzvimbo dzekuti dzinokwanisa kuzonhuhwa ndobva ndazvizora roll on, tobva taramba tichingoenderera mberi nekuita bonde. Ndainge ndakanzi patinenge tichisangana pabonde handaifanira kugeza, ndinofanira kuramba ndakangosviba. Kana iye azoenda ndobva ndazotora chipfeko chake chemukati chaanenge asiya mumba mangu ndobva ndambopfeka. Kana zuva rose ndakapfeka chipfeko ichocho, kana ndakurura chipfeko ichocho ndobva ndatora plastic ndosunga plastic riya ndotora chipfeko ichocho chandinenge ndasungirira chiri muplastic ndonopfekedzera mukahari imomo. Then after some few days ndaizoburitsa chipfeko ichocho ndobva ndachiwacha, nekuda kwekuti chinenge chisina kuzangana neropa, chinenge chiri mukati meplastic. Zvinhu izvi ndakazviita kwenguva refu, asi mukadzi uyu ndakazongonzwa kuti akangorwara for a very short period of time ndokubva angoshayika. Nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinombopota ndichimurota, ende kupota kwandinoita ndichimurota kuhope kwangu anenge achitondinongedzera zviya zvekuti ndini ndakakonzeresa kuti ange achizofa. Saka ndo life yangu yandinorarama. Ndinoti kana ndikafambidzanawo nemunhukadzi ndinokurudzira munhukadzi kuti iye paanenge achiuya kumba kwangu asiyewo chingava chiri chipfeko chake chemukati kana kuti bra yake. Izvi ndinenge ndichiitira kuti kana iye asipo ndobva ndatora chipfeko chake chaanenge asiya mumba mangu ndobva ndaswera ndakachifuka ndobva ndazoisa mukahari kangu kaya. Ndo maitiro andinoita mari. Sezvisineiwo ndakazombofonerwa nehanzvadzi yangu iri kumusha, iye
vakandiudza kuti bhuti, tangomuka makuseni pakati pechivanze pakacherwa, hameno kuti ndiani achera. Pandakanzwa izvozvo ndakabva ndafonera sekuru vaya, vakabva vandiudza kuti zvinhu izvi zvinoreva kuti mumhuri menyu pane afamba-famba ari kuda kukufumura. Saka iwewe kuti unge uchivhara zvinhu izvi zviri kuda kuitika, pari kudiwa ropa, ende ropa riri kudiwa rinofanira kunge riri munhu weukama. Saka pari zvino ndakavaudza kuti inini pahama dzangu, dzingava dziri varombo kana kuti mupfumi, vose ndinongovada. Handina munhu wandingakwanisa kunongedzera kuti uyu ndiye ngaafe, nekuti vose ndinongovada kufanana. Saka ndakabva ndanzi kana ndisingakwanise kuti ndinge ndichichekeresa hama yangu kuti ndivhare kakufumurwa aka kari kuda kuzoitika, ndinofanira kutsvaka imwe room paimba yangu iyi yandakavakisa. Room iyoyo inofanira kugara yakangovharwa, hakuna umwe munhu kunze kwangu anotendedzwa kupinda mumba imomo. Ende kana ndichipinda murumu imomo mandinenge ndakati umu ndo muchagara zvinhu zvangu, ndinofanira kupinda mumba imomo ndakachena, ndisina kusvibiswa nemunhukadzi, zvichireva kuti ndinofanira kuita mazuva ndisina kusangana nemunhukadzi pabonde. Ndopinda mumba imomo ndosiya mazai. Saka ndiko kakurarama kangu kandiri kuita pari zvino mukomanashi. Ndine mazuva ekuti ndinopinda murumu imomo ndiine mazai, sometimes dzinenge dziri kana 5 dozens dzemazai. Ndinongopinda imomo ndakachena ndosiya mazai, but mazai awa handisi kuziva kuti ari kudyiwa nei, nekuti pandinozodzokera zvekare ndichinoisa mamwe mazai, kazhinji 5 dozens dzinoita 3 kana kuti 4 days dzinenge dzapera. Ndinobva ndadzokera zvekare ndakabata mamwe mazai, asi pandinopinda ndinongoona kuti mazai anenge apera kudyiwa, kunenge kwangusara mateko chete. Ndobva ndasiya mamwe mazai aya, ndotora macrates andinenge ndakasiya, ndonhongerera mateko emazai, ndobuda ndobva ndaenda. Pari zvino ndo kamuraramiro kandiri kuita mukoma. Fiye yangu ndeyekuti uyu mukadzi wandiri kufambidzana naye, ndiri kungoshuvira kuti dai akasazosangana nenjodzi yaakasangana neuyo mukadzi wandakatanga kufambidzana naye mushure mekunge ndatanga kuita mari. Ndo confession yangu iyi mukoma Nash. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvekare ndichingokurudzirawo kwamuri vedare kuti kana mukatumidzirawo mavoice note anenge akati rebei, please ndipewo mvumiro yekuti ndinge ndichizoposta. Pane vamwe mukoma izvezvi vane voice note ravo ravatumidzira, nyaya yavo ndichiri kuiteerera, hanzi ndakajoiniswa satanism. I hope kuti vachatipa mvumiro yekuti tinge tichizoposta voice note ravo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Okay, mukoma vabva vatumidzira zvekare imwe message, hanzi mamuka sei? Mumba mangu mune nguva yekuti munotombobaka moto. Ndinenge ndichitoona kuti mumba muno muri kubvira moto. Zvinhu izvi zvakatanga one day ndainge ndakatogara mudining, ndokubva ndaona moto uchingobaka from nowhere, but moto iwowo hauna kana chaunenge uchimbopisa. Kunyangwe ndikati ndinenge ndiine munhu mumba, moto iwowo unenge uchibaka, ndini ndega ndinenge ndichiuona, asi hakuna umwe munhu anenge achiuona. Kunyangwe ndikabuda panze, imba yose inenge yakatenderedzwa nerurimi rwemoto, asi imba inenge isingatsvi. Ndo message yazotumidzirwa namukoma vedu this morning. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.